Ini ndinotsvagawo munhu anokwanisa kugadzira munhu kuti atambure. Ndine sista yangu yakarepwa nevarume 4, havana kana kumbobatwa, vakatiza, iye haavazivi, ende pazvakaitika haana kukwanisa kutaura. Akatozoonekwa nematicha kuti haasi right, vakafona kumba, iye kumba aingobva kuchikoro onorara, munhu agara akanyarara, saka hapana akambozvinotisa. Maticha ndo akatozofona kuti tarwadziwa because mwana wenyu anoda chikoro, akadzikama, hatisati tamuona aine mukomana pano, ndosaka takufonerai. Nawo ane nhumbu apa ari kuZimbabwe. Takaita police report akangopiwa munhu wecounseling. Takapiwa tsamba tikaenda kuklinika akachekwa akanzi ane nhumbu. Polisi iri kuti tichakufonerai azobviswa. Apa it's 2 months now, havana kufona. Tikafona isu vanoti tichafona. Please help guys, if paine anokwanisawo kutibatsira to make the process faster, kuti tiite tega tiri vanhu vasina kana pekubata, takatotambura kuti timuregistre anyore O level, tichiti achatibatsirawo mangwana. Manje haachakwanisi kunyora, and it seems like counseling haina kushanda because she's always crying. Haadye apa anotombotraya kumwa mushonga. Takangozoona akurutsa kukliniki vakati ipoison. Batsirewo kana kune vangakwanisawo kutibatsirawo kuti zvinhu zvedu zvikasike zvaita, so that anobviswa nhumbu iyi so fast.